chokwadi muri ya Zimbabwe kungopfunza wasangu chirango chokwadi chiripo muri ya Zimbabwe ndechekuti kutofambira wasangu ndiri pasi pamvuru wa mzukuru wa sakuru mwana nje wekubereka hedu wanje wekudimba ndapota ndi wekuko Zimbabwe ndiri kuona pano ndiri kuona muri bakasim kana ndichitaka sim ndiri uri wakutaka sim chikonzero akasim akasimba ndinoti akasimba hande dumbo maka matanga zvakanaka kasodiko zamuzukorenyu kutenderera papi konjera kuengerera ndirakuza nikana muchigogomeza na zvangu kudi tiri muri pantsoma roi panongonya waudze kuti muri kuona monja repa kanyepa pota pose alongside monja repa gogwe keta munhu wakatsoka kotese po rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua apostoli kambera wanika turoti ngurube teri mbirafo ungembo ya madara sengumuka kundipa kwatika apostoli kumutoro tumba tebu kwa baba kampata dotukutora pesa vanhu vari kuda cheguno aiwa sata pedza nacho changarira kuti kana zvinge zvafamba zvakanaka vapinde iwo sabhuku mwene wosviro chedu kutora cheteka vapinde vega nekuti katauzopapaidza isusuka Zimbabwe musaende kure kune vanonoka kubata baba Isabel mati gudo rakaita sei muchilimbo gudo rakati ndiri kukumbirawo $80 yangu richitaura nani chiudza murume anogara pambane makore anodarika 50 years murume asangane chikwereti murasikazivi ipapo asi ndine mashoko zvakare ekuti paimboshanda munhu akabva asina kupiwa mari yake then ikoslos pakauya vakadzi vadhafu 2 vakatanga kuonekwa pambapa vachibva vangodisapia pamba pakatanga kutemwa nematombo vakasvika pakuenda kumapurisa vachifungidzira vavakidzani vakauya vakatsvaga nyaya vakashayiwa kuzosvika murume uyu apinda mumba ndokusangana negudo rikamuti ndiri kuda $80 yangu asi kana manipa $80 tozotangira ipapo achibva mhanya panext door kunoshedza mukoma wababa vake bamba apa vachibva vauya vachosvikawo vachitorona mukanya richikanyaira richitoenda kutoenda zvaro achibva abuditsa pakadzi $80 akabuditsa $50 achipani aiwa vakakwebata maoko pasina maminitsi amaisina mari maoko apa chisati chapera Zimbabwe chiri kuuya aiwa chiri kuuya mati pane madzimai vakasimba vakatanga kuonekwa vakatanga kungoonekwa masikati machena but vakabva vangodisapia havazikanwi kwavanobva yezvikwereti izvi sizireva Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufafaidza yanda kutanga naye muri yeZimbabwe rega ndikoti paka gutu pagutu chiri kuti kudini tungwanda shops chifi chisvino right sabhuku banditi ribambwe nyaya ndi kutaura panapa inosuwisa inorwadza murume akagara nemukadzi wake kwemakore akati one day aine vana vake mukadzi uyu asi nemurume uyu nemukadzi havana kuita vana vese mukadzi aine vana vake akaroorwa but anga chitori nemwanasikana anogona kunoroorwa zvakare asi mukadzi uyu nemurume vachigara vese okay yakasvika zuva rekuti mukadzi wake aenda kurufu abva kurufu achibva aina kupi kwairoorwa mwana wake kumaroro ndokunoroodza mwana ndokubva adzoka pamba achidzoka pamba akakwanisa murume kuti izvo ndiri kudawo mari yawaenda kunoroodza mwana wako pakabuda masviko kunzi hakuna zvakawanda zvakasvikobuda pamunhu anga achingozivisa but murume uyu nemukadzi uyu ndaakutaura nasisi vemukadzi akapondwa akaurawa uyu vanoti iwo vanhu vakatanga kuonekwa vari pamashops pakatanga kuita noise murume uyu and sisi vemukadzi uyu anova ndiye mofe vari kutaura mashoko kuti bhosho murume uyu agara aine noise kubva kudhara aigara achiita noise nemukadzi uyu vachinesana nguva dzose asi musi wakanetsana uyu akatoda kumhurova mukadzi wake nejereso
pamashops kana jerozo ndikutaura mugwara simbi inoshandiswa kuchera pasi kuchira kutsibikira matanda ndokufamba tokuenda kumba vaenda kumba murume akatsatenga fish kwanzi izvo kukatoita umwe mwana akati mama dai musina kuenda na baba nokuti baba atanga zvinhu izvi tinovaziva chirega kuenda nawo mozoenda mangwana zvikanzi aiwa mwayawo ndikati moyo wekuti murume wangu anoda kuwachirwa anoda kubikirwa ndikasaenda honai vatsenga fish kana zvavatenga fish kudai so vanonodzibikirwa nani regai tiende ndofafamba vachinosvika kumba ndikutanga kunoita noise vaita noise kudaro vachibva tanga kurwisana ndobva vamira zvavo ndobva vambomira time kumapasi 9 ndokutanga kunetsera zvakare murume kwakutora demo bheura mukome KB mukaona panotyoka mupinyi webheura panotyoka badza achitema munhu atema munhu kudaro akafukidzira dzimwe dzenguva mukadzi achazomuka ndokumuka kumapasi 12 dzeusiku ndokufamba kuenda kumba kwasisi wemukadzi about 3 kilometers kubva pamba pake kuenda kumba kwasisi wemukadzi ndokunosvika ikoko ndokubva anoka dho anoti sis mai guru ndauya pano munikita kunyanya yakurwara ari kurwadziwa ari kuti iye dai mauya imimi mamuperekedza vanodokera kuti nguva dzinodzi manga muchirwa imi ndanzwa kuti mambenge muchida kunetsana chii chaitika ini handikwanise kufamba ndopa vakadongorera ndokuona kuti akabata chipisi chempini webheura vakati handibude ndokubva wadongorera zvakare zvikanzi iwe patapedzisira kunge tiri tese hembe dzawakapfeka dzitsanga dziridzo asi wauraya munin'ina wangu here hembe wadzichinja guhai zvikanzi kudini zvikanzi sei muchimhanyira kuti ndauraya usiku alright kana mataura izvozvo ini ndimagona kuti ndiona mangwani kana kuti ndogona kuti rwapasi ndikaenda kana kuti muchazoita sei amai guru vanovasisi vemukadzi ndopa vakaramba vakararama kumapasi 5 dzekuseni moza kunenge votoedza ndopa vakaenda kumba vachinosvika pamba ndokunoka dhoo vaona dhoo harisi kuvhurika ndobva vapusha dhoo vakaona pana munhu kunopinda mukati vari kuona mukadzi akaparadzwa fesi yese ganda risiri kumazero rakadaiswa muviri wese wakatemwa vachizvitasa mablanketi vari kuona mukati memablanketi mune mapisi emapadza nemabheura akatyoka anga aripo ipapo akashandiswa kuuraya mudzimai kuuraya mukadzi uyu but murume uyu akabatwa zvake akazobatwa akuda kukrosa ndingakuti akabatirwa nzvimbo inenge kuchimanimani akuda kukrosa achida kuenda kuMozambique ndokubva abatwa sautaura kuno kwatiri kuita ari mumaoko emapurisa baba Isabel muri kuti mhosva yakaurayira murume uyu mudzimai wake ndeyekuti mari yakarunorodza mwana wako iri kupi ende mai guru wako mubvunza kuti wandetsera naini nemukadzi iwewe anotaura kuti pandanga ndichifamba ndaona mukadzi wangu achifamba kumashure kwake kune munhu anga achipusha bhara akatakura zvakataura zvikanzi kupusha bhara murodhi munofamba vanhu vangani iwewe pongo uchifamba dai kumashure kwako kune mukadzi anga aripo kana kuti mberi kwako kune mukadzi wako aripo mukadzi wako anofanira kupopotera kuti udanana nemunhu zvikanzi kudini zvikanzi zvinongoitika ndozvandafungidzira inini